chipikiri nesando, rudo ndikomerere, chigamba tsono neshinda, rudo ndisonere. Ndipei chipikiri nesando, rudo ndikomerere, chigamba tsono neshinda, rudo ndisonere. Ndikarangarira vaindivimbisa mashoko erudo, asi vakandirasisa. Ndinozama kungobatanidza, pedzezvo vodzoka vondifananidza. The more I try, the more I cry. Imi rudo rwandibiri. Waiwe, chiko iwe? Waitwa sei, Daisy? Yo, kuenda. Sisaive, asi kunyatsofila. Kuenda. Kupera simba. Wadyeiko? Pana chandambodya, sisai, zvangotanga. Zvauri kutopisa miri neiwe, uri kurwara iwewe. Handingambogari newe pano wakadai so, handi kuchipatara. Nhai Mwari, ndimi Mwari wenherera. Mwari, ndikuuyawo nemunin'ina wangu Dhezi panguva dzino. Mwari baba, ndinotokumbira jekiseni nepiritsi zvedenga zvirape mwanasikana wenyu munguva dzino. Mwari, ziso renyu ngaringorambawo rinesu patichafamba kubva pano tichienda kuchipatara. Mwari. Hande. Shinga kani, Dhezi, shingirira, shingirira, ende kuchipatara. Sisaiva, sisina simba. Aiwa, shingirira kani, Dhezi, shingirira. Regedza kugara, simuka. Aiwa vakomana, indonguva yandinodemba mai vako, dai varipo ndisiri kushungurudzika kudai. Shinga kani, mwana wamai vangu, tende. Ah, masini angu zvise zvabiwa. Mandisekereriko mukadaro, nhai Mwari? Ah. Eh, ndichatangira pai manje? Ah. Ah. Iwe ticha, ndakunzwa kuti uchichema ndiri uko kwavanzi kudiko, waitwa seiko? Ah, sha, I'm done for, guys. Ndabirwa zvinhu zvese nepa. Nhai Mwari! Naimi, nai ticha, sora hako iwe. Izvo vakomana zvemunazvinyara zvidi kuona vanhu vanoita bhizinesi ravo. Sora hako, ticha. Saka vatore. Saka wabirwa mari naiwe? Veduwe! Ndabirwa 250 US. 250? Eh. Iwe kuido udzikame, musikana iwewe, eh? Zvokubvunza mari kuti abirwa mari izvi nebasa rei newe izvizvo? Iwe musikana iwewe kaya, iwe musikana iwewe kaya, chakukwapaidza chete one day iwe, eh? Chakukwapaidza miro. Nyarara hako, ticha iwe, chinyarara, zvinowanikwa, sorry. Ah, but pane chike, mukomo wangu. Ndabva kuonekwa Scott waiziya. Ndatosvika vachinzi baba $500 negrocery yese. Apa anzona vachinzi panga watorara. Watotongomuka zvinhu zvese zvisisipo. Ah, that's fun. Because ini kana pandamukoka, ndamuka madhozi ese ari harada, handakana one sound yandanzwa. Tunga zvakadaro, ha, pakaipa. Henge zvakaoma, sorry hako, ticha iwe. Ndozi hangu last time patikapedzera kuonana takachinjana mashoko, but handingambokushuviri zvakaipa, kunyange kunani zvakandimboshuviri zvakaipa. Sorry hako. Sora hako, ticha, ende vanhu havadaro, asikana. Zvakaoma iwe. Ah, saka ma1 saka fodya pana yavasiya. Ah, gore tofa nechikara sure. Iwe pfutseke we, mwana we, uri benzi remunhu, wazvinzwa? Ungataura zvefodya wakakwana here, mwana iwe? Iwe mwana we, ukwanewe. Sorry hako, ticha, ngandikuperekedze kupolisi, unovhura hako ripoti. Sorry handi. Ah, okay, fine. Rege nditenge ndavhara madhoo angu. Alright. Zvakaoma mufungo, zvakaoma sikana. Zvakaoma. Gara uchitsika-tsika iwe, chiripo chaunovanza chisikana, buda pachena ndizive kwatakananga. Nyazonditarira mumaziso, zvimwe ndingaone paumire chaipo. Handichanzwisise kafambiro kaunoita iwe, kunyanya mazuvano. Chisikana, buda pachena. Eh, eh. Bongu muromo hauzarirwi nerwizi. Hello. Yabo, my love, how are you today? Ha, hapana bo apa. Dhezi haasi kunzwa mushe uyu, ari kupisa miri nekurutsa. Eish, inga pakaipa. I'm really sorry, sha. Ko hanziko futi? Ndandichikumbirwa kana uchikwanisa utiperekedzewo kuchipatara. Eish, I'm really sorry, my love. Sha, dai ndauya manje, pane problem iripo because pane magame two ari kutambwa papeji pangu izvezvi online, so handikwanise kuloga out ona. I need to manage zvinhu zviri kuitika ipapo. So zvamunogona kuita mimi, endai kuclinic. Wonoona kuti mai nino anenge vanzi chii. Ini changoka kuloto mahours, then pamunodzoka ndoya ndichikuonai. But don't stress too much ona because maybe pane chinhu chavangodya chisina kuita bhoo kwavari. Vanoita bhoo. Okay my love. Good luck nebasa regedze ndimhanye naye kuchipatara. I love you. I love you too. Hausi kundiziva mfana. Mwana ndakatopedza zvekudaro. Pedza chiko chaunopedza mfana? Imi munodhura kuti munotinyepera nabhero imimi. Sauti mwana ene kunaka kwangaita angade iwewe zvako. Mfana wangu ka. Chausingazive ndechekuti mamulaine mabhebhi aiziya. Patinolaina mabhebhi mine muchiswera muchitedza mbanje nedoro mumakona aiziya. Sha this ndato 6 months chanchidanana naye. Mfana wangu ita sei isu tisina zvindotinetsa. Doro harimbofe rakandihurira sha. Bhiya riri loyal. Sha this ari loyal zvekudaro aiziya. 6 months yese ndichidanana naye sha. Kumba kwavo nditori baba pese paanotobika ndosiya shiyani yangu aiziya. Andozoti ndiri baba padeni pavo kwaya. Mfana wangu ukwane wewe wanzo. Ukwane wewe. Sototarisira kutoita baba ipapapa. Mune chiiko mukati umu? Ah wangu unoziva wani nguva inoti Ivy nguva zhinji anenge ari out nebasa. Pese paanenge asitori ipapo ndotorora mudheni meya muya. Ah iyo mbane. Saka wakato Ah kudhara dhara. Iyo mbane wewe kasikiri kako kasikira masina ka. Uchafa iwewe. Saka ukashandisa here babe? Ah mfano wangu zvawada kubvunza zvinei newe iwewe. Konorwa ndendende dzako ndambobvunza kuti dilute here kana kuti hauna. Ah iyo mfano iwewe ka. Siya mwana aende. Ah zero. Ah iyo mfane. Ifoni yako here? Eh, ifoni yangu. Saka wanga wati Ah iwewe mfane iwewe kushandisa foni inodhura. Iwe mfane iwewe ka. Waiwanepi foni inodhura? Ndoziva uchibooster battery kambudzi iwe. Ah, mfana wangu. Tenge tichishanda waizi. Unoziva chi? Inigere minotenga chibhodhoro apa. Because ndarowa neair. Ah, chibhodhoro inga waita mari mfana wangu. Ko chibhodhoro chinombodhuwa here? Papa napa mfana pfutseki. Ndinoda zvinonaka asi vomwe ndisina muromo wangu chingorerutsa ndima ndezvepasi pano takauya tisina zvero nhumbi tisina kusimira ndiani aiziva kuchi kana atita iwe mari wakazotivhiringa wakaratidza musiyano wevanhu panyika wakakonzeresa kuti ndikotumidzwa zita vanonditi tamburai vese vanokumbira zvandinotaura hazvisi kunzwika vari kuti unozivei mari usina zvindongokumbira nechemumoyo zvakanaka ndinozvidawo asi ndinoshaya anondipawo hakuzi kuda kwangu kuve murombo zvindongokumbira nechemumoyo zvakanaka ndinozvidawo asi ndinoshaya anondipawo hakuzi kuda kwangu kuve maivepo ndakadzidza nayo mbinga semanyepo mumhoresawo ringadi ndichivaudza kuti taive musame class vanondibvunza kuti iwe uri kupi nhasi havazvinzwisise kuti hatifanane havazvinzwisise hatifanane havachada kundimhoresa urombo handina kukupotera zvomonditarisa sendosemesa Okay young man, indonzi detective Tomborombo. Ava vanonzi constable Dzikiti. Okay. So ndoda kuti unditaurirewo zvese zvakaitika usiku wadarika. Alright. Ah chakaitika ndechekudai so. Ndakanyatsovhara musika wangu zvakanaka naka. Then ndobva ndapinda mumba. Yes. Ah ndapinda mumba ndakabika bika sezvandaiita mazuva ese. Ndichipedza kubika ndobva ndanogeza geza zvangu. Ndobva ndanorara. Okay okay. Tell me more. I'm listening. Ah sezvandangotaura kuti ndisati ndarara ndakaenda kunogeza. Ndochete zvandichiri kurangarira. Okay, pawakaenda kunogeza apo hapana here chiri unusual? I mean munhu wakaona achipfuura usina kunzwisisa. Ah no, hapana. Alright mfana wangu. Hapana here chakaitika chausina kunzwisisa kana gonzo rakamhanya so that information iyoyo inokwanisa kundibatsira pama investigations angu. Ah, yeah. Pandamuka makuseni ka. Ndaona paine disk ranga riratidza kuti rakatsva hafu yese. Ah, I think ndiwo zvega zvandiri kungoziva. Oh, ndosaka usina kukwanisa kumuka musi wacho. Wakashandisirwa hutsi hwedisk kuti usamuke. Same same nezvawakaita kushop yekuzasi uko. Vakashandisa futi hutsi hwedisk. So iwe ndiudze ndiani suspect yako? Ah, iwe mudare, unopenga here iwe? Ndoti ini ndini ndakabirwa panapa. Ndokubatsira futi kutsvaga munhu akandibira. Basa rako ndereiko iwe? Uri right right here mudare? Okay, wait, mira unzwe mfana wangu. Mira unzwe mfana wangu kuita seko. Ibasa remupurisa kubata mbavha. Ukunzwa? Kana ini ndikamubata ndega munhu ega musazocheme neni nekuti basa renyu ramuri kubhadharwa nehurumende maritadza. Alright, iwe uchigara foni yako ine moto. Kana tiine zvatinenge tawana pama investigation edu tokufonera. Constable hande. Ah, whatever. Iwe, ndiri kutaura newe kuna kuramba wakandinyararira ipapo apo wazvinzwaka. Nhasi kana ndisati ndakambokurowa, nhasi ndiri kuda kukutsemura wazvinzwaka, nhasi ndiri kukurowa Desi iwewe. Sorry sesaivi, zvakangoitikawo nemistake. Kuitika nemistake kuita sei? Nyatsonditaurira iwewe. Panapa chii chandinokutadzira pamba panapa? Ezvinezvi ndinenge ndiri busy kushanda ndisingazoti ndiri kushandira mukadzi mukuru iwewe. Nyatsonditaurira nhumbu ndeyani? Sorry Wakutanga kanti zvawakufana Saivi. kuita rini iwewe? Nyatsonditaurira Desi. Desi, ndati nyatsokundudza nhumbu ndeyani? Wakazviitira kupi zvinhu izvozvi? Wakazviitira kupi? Zera rako wanga kuita zvewakomana iwewe. Sorry sesaivi, sorry. Muridzi wenhumbu ndiyani? Ndiudze muridzi wenhumbu. Sorry kuita sei? Ndiudze muridzi wenhumbu. Zvakaitikira kupi zvinhu izvi? Aiuya pano. Aiuya kupi? Wait, wait. Mani nayo okay. Unokuudza kuti mwana ari kurwara kuita basa rekumurwa. Asi kurwara ane nhumbu uyu. Ane nhumbu. Nai mainini mune nhumbu. Anaimanyisa tsoro mbiri ndanga ndisina beka ndaive faithful in love ndikaita kifa rudo rwakaunza kuchema muwanama ndikatienza kusvika pakufunga kuti hakuna rudo. I'm fed up, seiko kana ndawana wangu wandinoda anondida seiko zvinoperera pamisodzi rudo runena ndipei chipikiri nesando rudo ndikomerere chigambatsono neshinda rudo ndisonere.